na Chevaimbi pa National FM. Apo tinonzwa nhorondo dzevaimbi vakasiyana siyana. Teya inzeve pa National FM. The whole nation on one station. Kwakutariza kwakuona ndi baba pamberi pavo paina tsando ndakabva ndasiva kutapa paita nyaya hanzi gogogo iyi tisvike mukuwasha kwakutarisa kwakuona ndi baba pamberi pavo paina tsando ndakabva ndasiva kutapa paita nyaya zvikanzi mukuwasha ona nyaya ndiyoyi makore aenda ndakatarisira mbari yangu ndichingoti nikani uchauya nayo saka mwana wangu inika ndoenda naye zvikanzi mukuwasha ona nyaya ndiyoyi makore aenda ndakatarisira mbari yangu ndichingoti nikani uchauya nayo saka mwana wangu inika ndoenda naye tikati baba una baba kani daima ndipawo nguva shoma nditsvakiridze baba ndiuye nayo asi mwana wenyu baba musaenda naye tikati baba una baba kani daima ndipawo nguva shoma nditsvakiridze baba ndiuye nayo asi mwana wenyu baba musaenda naye Icho kwa dirumbo uroi wako mana wachema chema mkwasha zwacho nyana te zwara muzvikanza wakanguwa yarebe iweka rongeka mkwasha ndakudatwe kwangu ini ndichafema ndichiri mpenyu Aicho kada matera 20 minutes past 9 pani salve mukama chirongwa chedu kachina Chevaimbi tinawo muno mukama amkoma amuchawanzwa chiti paiwo zitara kuti vanonzani amkoma makadi tinosimba baba muriseyo aiwa aizi tinotamba ekusei kunobviyo kunobva kutsvere tinotenda Mwari vari kutichengeta aiwa zvinokudza right vangade kuziva kuti ndiani nhasi ari pachirongwa
muimbi anonzi Simba Saini. Simba Saini anoberekerwa kukwekwe, ndinobva kukwekwe. Ndokakatangira nyaya yese mumanzi. Ngoma Simba makabarwa gore ripi? Ndakabarwa gore ra 1978. Muswani? Muswa too much 1978. Yes. Kukwekwe koko. Kukwekwe pakwekwe General Hospital. Right. Maigara kumbizo kuilandia kupi kana kuti kwa mafeni? Ndinogara kumbizo 16. Mbizo 16. Ndoko ndakaberekerwa. Ndoko kuna mchembere kutaura kunoko. Haiwa zvinofadza chose. Right. Chikoro makafunda papi? Chikoro ndakafunda painzi paEmtonjen Primary School. Ndobva ndazoenda painzi paChina Primary School kunopedzisa primary. Ndobva ndazoenda painzi paMbizo High School. Ndobva ndazopfuurira futi ndichizoenda painzi paManunure High School. Ndokwazvakazopera. Aiwa tinozvikudza chose. Right, zvemanzi izvi zvakatangira papi ngoma Simba? Muri zera ripi? Zvemanzi ndakatanga ndiri mwana mudiki zvekuti pakurangarira kwandinoita ndanga ndakutoridza magaba ndiri kuma 7 years. Ndo zvakangu ndo kutamba kwandakakura ndichitoita. Ndo kwazvakangotangira. Ndo mahumbwe andaitoita tichikura. Right. Muchinyatsokuona kuti zvinenge zvakuenda zvichitirongekei, makuenda muchiziva zvakanaka mama pazira ripi mai makuita nge zvakutirongekei kuti makukwanisa kubatana nevamwe, makukwanisa kuungana nevamwe, asi zvizvi zvekutanga pari pachikoro ipapo tichiri kuchikoro ndingangoti tiri kuchikoro takatenge tichitori nechikwata chedu chataita magitari. Tichiti maweekends aya tinotoenda kunoridzira vanhu. Tine pashopu painzi kumbizo iko painzi pa 7 painzi pa Grand. Ndo pataienda ini nevamwe vangu tichinoridza ipapo tichikandirwa tumari tichita sei. Ndo matangira takaita. Kana zitereka chikwata. Kachikwata akakutango zviti Zivanai Brothers makore acho. Because zvakaitika mukuzana kwatange takaita. Okay, mamuri wangani? Ndingati chiko tinenge tatiri 4. Ndiani nani apa wamuchitondera? Kwaiti Roni Mudindo. Roni Mudindo. Kwaiti Roni Mudindo wamunoziva. Ndobva kwati ainzi Musaupe Ngoma. Umadramzu. Ndobva kwaita umwe ainzi Tozivepi nyika yaramba akazoshaika. Tatakangodaro. Makwana mufoma. Saka imimaridza chipa. Inini ipapo zvaitika ndezvekuti taichinjana madrums naMusaupe ndiri munhu angani calling yekushaura. But makore iwayo ndaitira kuda kuti tingozvibatanidza tione chatingaite. Saka lead dzaidzwana na. Ipapo zvapaita ndezvekuti pairi makore iwayo paitoridzwa zvinhu zvakashota. Asi zvichibuda. Asi kutozorira kwaita futi magaba ikoko vanhu vaitofara. Muromo futi uchitoridza magitari. Zvakashota kudaro. Ipapo zvaitobuda. Zvekuti mukada kuzviita nhasi hazvibudi. Aiwa. Asi pangu zvanditotaura toda kutozviita nhasi hazvitoiti. Aiwa zvinofadza chose. Amanotera ndomukoma Simba Saini muri kunzvaka vatiri kurukura nawo nhasi unoka pano pane Channel FM muchirongwa China Chevaimbi. So nokudaro mukoma Simba imimi Zivanai Brothers yakazofira papi? Zvakazoitika ndezvekuti Zivanai Brothers iyi makore aya tanga tine mabhendi anga akatikomberedza aisanganisirwa naShepherd Mutsikiwa neshiri nemajazz band. Ende vaipisa ndo ranga riri bhendi hombe kukwekwe. Makore iwayo Tongai neZivanai Brothers tese taida kuti tipindewo mune vamwe. Nekuti panguva iyo tese taenderana naTongai mwe. Anga satatsikisa tisatatsikisawo. Tiri kurwisana rukambaira mese. Kuna nashiri nemajazz band kwa tese tiri kuenda kuti tinokumbira mukana wekuti tionekwe. Saka makore iwayo zvakaoma zvekuti zvakazoitika ndezvekuti pakazonofira Zivanai Brothers. Ndepekuti Tongai moyo nekufamba kwenguva akange akukwanisa kunge achiumba band nekuti anga akusenza anga apa kwekwe General Hospital. Saka Zivanai Brothers akabva atora Roni Mudindo naMusaupe Ngoma. Indobva ndasara ukumanje. Plus Simba financial wise anga asina kana tumari mchikoro. Aiwa papa Simba. Saka Tongai kwanza kufana kuwadhonza kufana nemari. Yes, saka Tongai paakatora Roni Mudindo naMusaupe Ngoma. Zvinhu zvakabva zvadonha kupi? Kuchitanga futi kuguruma uko. Ndiani waona? Saka zvadaro manje itadonha apa manje. Tongai vakutangawo makore wayo utakataka yakuto
yanga isati yatsikisa but yakutoridza mabhawawo ichita sei tichingosangana imomo saka ini makore iwayo ndakazoenda kwaBob Nyabinde ndingangoti ndakanoita ndini mudhara Bob Nyabinde achiita setup yemagitara ake ndini founder weyainzi Savannah Drive yamudhara Bob Nyabinde so pakaenda naRoni naMusaupe kwaTonga imoyo indichienda kwaBob Nyabinde because band redu radona bandoda kuramba ndirimo mumanzi saka paifanira kunge paine nzira yekuti ndirambe ndirimo ndichiona kuti ndinozoumbiridza sei ndinozodzokera futi sei uko saka zvadaro manje tichifamba kwakanga kune yainzi Unique Blue Stars iye ainzi Golden Elephant saka Golden Elephant ndingango ndiyo mumwe akadzidzisa Tonga imoyo gitari saka Golden Elephant anga ari mudhara anga ane zvinhu airidza gitara nebhendi rake saka taienda tese ikoko futi tichinosangana ikoko tese tikutsvaga mukana nekuti anga ane zvinhu munhu ainge ane zvinhu zvekushandisa makore iwayo ndiye anga ari mambo saka kwaGolden Elephant kuyakwa taienda tichidai so mukuenda kwaGolden Elephant kuyakwa ndokubva ndazosangana naJames Nyamandi James Nyamandi ndokubva tagadzira bhendi rainzi Makombe Brothers. James Nyamandi aigara kupi pamo? James Nyamandi anga auya mukwekwe anga akamboshanda nepenga udzoka akaridza madrums ane album yakatotsikisa ari drama nepenga udzoka handichanyatsorangarira kuti yainzi chii saka aitawo zvekuenda kuSouth Africa achidzoka saka mukudzoka kwaakaita takasangana nekuti amai vangu vaitenga zvinhu aiuya nemidziyo makore acho saka paiuya amai vangu vanga ari customer yaJames Nyamandi ndobva muti pakungotaurirana paya vanzi hapano pamba pane mukomana anoita zvemagitari kusvikira tazoonana naJames Nyamandi tazoonana manje tikati but iwo haufunge kuti unogona kugadzira bhendi naJames Nyamandi ndobva tatowirirana kuti ngatigadzire bhendi redu saka taishanda tiri anda mudhara ainzi Golden Elephant iyeye ndobva tabatana nomwe Bob Nyabinde pasiyana naye Bob Nyabinde manje zvaitika ndezvekuti kwaBob Nyabinde tairidza ka1 pavhiki tatiri painzi paShumba Hotel mamune contract saka ndanga ndine mukana wekuti ndinogona kunge tichiita izvi bandichizoenda futi kwaBob Nyabinde kuya masande usiku tichinoridza because papari pahotera saka naJames Nyamandi ndokubva taronga because we were so ambitious inda handisiri kuda mabhendi asingamuvi ndaitoda zvokuti tinogadzira music tichitopinda muvanhu saka naJames Nyamandi ndobva tagadzira yainzi Makombe Brothers anga ari iri James Nyamandi inini Simba Saini ndobva paita ainzi Philemon Sakala airidza bass ndobva taita ainzi Mujajati airidza rhythm James Nyamandi achibata lead ndizvozvo saka takarekoda first album yedu yainzi Mudyandigere that was 1998 neMakombe Brothers yeah but apa ndasiya futi history mwaka tisati tatoita Makombe Brothers ndakabva kwaBob Nyabinde ndikaenda kuVijana Sounds yai hawakatenderera ndakaenda kuVijana Sounds yanga iri maBF saka zvakaitika ndakanzwa kuti no Vijana Sounds irida drama ndobva ndaenda kuVijana Sounds kuBF Vijana Sounds yanga iri yeAmica ndobva ndaenda kuVijana Sounds zvikanzi Vijana Sounds ndakasvika zvikanzi no drama taanaye but ndakasvika chipractice saka togona kumbobata tichiswera tese tofanya pakubata tese paya wakati mvanhu atori nani achatodzokeri ndobva ndabata neVijana Sounds ndakatanga ndichinzi alright drama yaripo anoridza futi bass saka pana bassist achabva uyo achienda pabass uyo uchienda mumadrums saka Vijana Sounds ndaiswa pagedhi kunzi unobata mari okay saka mukushanda neVijana Sounds umwe mashows umwe achibata mari zvokuti ndanda kutonakidzwa nepagedhi kupfuura kudarika because apa waibuda nemari pamari zvanga zvakarongeka kuzonzi right mukana right ukuenda kumadrums ndakatotakoma kochachi kwechi ndakubviswa pamari futi ndazosara ndahora but yangu ndakazoresa kare saka neVijana Sounds takashanda tese ndofunga kusvika 1997 98 then tichizotanga norundi yandataura yeMakombe Brothers then naMakombe Brothers ndobva tatsikisa album yedu yanzi Mudyandigere yakarira makore iwayo because yanga ichitaura
nezvevaichema pane maovet paakapuwa ma50,000 avo saka yaitaura kuti vamwe vakaita zvakati nedzavo vamwe vakadya saka song yange yaiimba zvevaya vari kuchema kuti vamwe vedu vakadaiso dai takadaiwo saka nemakombe brothers vanhu vakabva vaziva rekodhi redu kwakutanga kuita mashows kuita mashows ndinorangarira tichisvika mukadoma tasvika mukadoma takatadza kuita show yanga yakamirirwa mukadoma nekuti bhuru redu akati palift takaisa magitari kuseri yanga ribhaki kare saka kuseri kwesiti rebhaki ndokwatakapeka magitari zvakanaka taburisa mainstruments ese ndobva takanganwa magitari mota ndobva yadzokera kukwekwa magora aya hakuna mafonika time dzekuti tichironga manje sound tichigadzirira uridza apana zvimwe takuti guys magitari aenda kwakuti magitari aenda makore hakuna mafoni zvatoda akutoteera kana zvichiita hapana kuteera ipanota muzungu ananga kupi plus nguva yes zvadaro paya kwakunzi ako magitari akazonotorwa zuva raiteera ndokuchizotanga show aiwa hapana show yakatozoitika ipapo hapana show yakatozoitika ipapo kwakuchitonza kumana kune kunonzi kuchakari mukaenda imari yega yega isu tikati hazvo atatazoita show apa chirega itoende kuchakari tinokavhira ikoko tasvika pafamu remurungu ainzaniko murungu zvikanzi amana mukangoisa vanhu vaitiudza zvinhu zvaiti mukangoisa posta 1 vanhu vakangoona kuchakari munozadza tasvika paprazi pane kahoro karipo kuchakari zveshuwa first day taridza paya hapana munhu akauya zvikanzi iwa guys vanhu shoko ratofamba nekutoridza vamaitawo vanhu mangwana vanouya vamaita confidence taita confidence mangwana ndofunga takaita vanhu 2 zvikanzi aiwa 2 ivavo vatofambisa shoko zuva rechitatu taita munhu 1 takarova vhiki yachiwene kusvikira tazoti arume hapana zvatiri kuita panapa takagara papurazi kuda 3 months makutsvaga mari hapana mari hapana chii hatisi kudhuze nerodhi tine equipment yemunhu yatakahaya munhu akatoripota kuti kuna vanhu vakaba equipment kukweko vakandibira apa hakuna mafoni vana muchemberi kukweko havasi kuziva kuti vanhu vakafa kana kuti vapenyu ndakatozosvika kuya ndakatoripotwa missing person omala apa muri kutambura magitari iwayo murungu wepapurazi tikumuti murungu kana muchazoenda ukadoma mutitakurewo chero pamunotisiya murungu aibuda everyday achienda ukadoma achingoti handisi kuenda ukadoma ndiri munda kusvikira tazonzwa kuti murungu pese apanenge achienda ukadoma ndakomanaka apa aida ubhendi mupurazi mupurazi imomo vamwe vedu vakabhizira vatorora vatova nemadzimai imomo isitaka kapa vamwe vedu vatova nedzikala ifike mupurazi katita sei zvakutofaya makomana zvinhu zvacho zvese izvozvo matambudziko anowanikwa kufamba murwendo rwezvemimhanzi right mukoma Simba ndoziva kuti nhoroondo mune nhoroondo dzakawanda imi yenyu ndoda pagamba remhanzi kwete panapa tanguya tingotaura nezvenyu badzi right change kwata makazochiumbira papi zvakazoitika ndezvekuti ndakazoenda ku4 brothers that was 90 I'm sure that was 99 ndaenda ku4 brothers takashanda ne4 brothers tikashanda kusvika pana 2004 pana 2004 pakazoita dambudziko rekubhadharana ne4 brothers ndokubva pane show yakadzoka Thomas Mapfumo kepiri bos kekutanga tatakaridza naye futi kwaboka nemamwe mashows atakaita aenda kustates pakatanga kudzoka saka ndobva adzodzoka kepiri saka show yatakaita naThomas Mapfumo iyoyo mari yakabuda isu takabva taizivawo sevanhu vairidzana tariro magi saka mari dzatakazopuhwawo isusu vakomana vamagitari hadzina kutifadza saka zvadaro takaboycota but kuboycota kwatakaita tatisiri kuda kubva mu4 brothers taitry kunegotiate kuti but madhara onai mari dzamatipaidzika munogona kutipawo mari dziri nani isu hatisi kuda kusiya basa tiri ngotibhadharewo zviri nani nekuti already mari yacho taizivawo ofuchi mukati wedziro kana nemunosara muri right so pakasvika pakutadza kuwirirana
saka ndokubva tatora danho rekuti haisita kusiya basi. Saka pakusiya kwatakaita ndakabuda inini James Nyamanda angachishaura neanonzi Nesbeth Chibuku angachiriza rhythm, takabuda tiri 3 mu4 brothers. Tabuda tiri 3 kudaro 4 brothers yakatambura kusumuka. Saka padaro takaita reunite makombe brothers yatakamboita kwekwe na James Nyamanda na Nesbeth Chibuku watabva naye futi kuchi ko 4 brothers ndokubva taita reunion yedu makombe brothers. Sa ipapo tanga tagadzira album ratachifana kurekoda ne4 brothers ranga tribute album raMashau. Ndobva tamhanya ku studio nokuti takabva taita buru yedu akanga ine zvikwanisiro zvakakwana. Ndobva angota guys uyai mushande zvamusina tichitsvaga tichitoenda. Saka makore padaro ipapo that was 2004. Saka takatanga kufamba tichizviti makombe brothers. X4 brothers. 4 brothers yadona isakutofamba takutoridza music ye4 brothers tichitoenda vanhu vakutoti 4 brothers isusu manje zvakutofaya album rabuda talaunch album mashows tikutoita zvichifamba. Saka zvakazongoitika ndezvekuti indakazodecide kuti no maitikira ari ngoita zvinhu ndine ndiri kuona kunge izvo zvakuenda chidzikira. Ndobva ndasarudza kuti I think ndakuenda ku South Africa kumana. Ndobva ndasiya band. Then ndobva ndaenda ku South Africa. That was 2005. Muna 2005 ndobva ndaenda ku South Africa. Ku South Africa ndakanoita team up nevakomana vanga vabva kuno kuZimbabwe. Ndobva taita chikwata chainzi Blackfoot. Saka tairidza tiri mu Cape Town tichingotendera, but chikwata icho chandina kugara Mosterek nekuti mune zvaingoitikawo tichingonetsana nekuita sei. Ndobva ndabuda futi muchikwata ichocho ndobva ndazotanga Simba Saini neAfristorm. Afristorm. Yes. Saka rwendo rweAfristorm kusvikira iye zvino. Ndiye Afristorm ndiarini? Afristorm ndingangoti 2007. Anditi kam 2007 2008. So far yani ma projects akamira sei? So far tatsikisa ma-albums maviri. Rekutanga rinonzi huru yadzo. Ndora 2000. Huru yadzo inofanira kunge iri ya 2010. Right, kozouya rinopedzisira kozara ndauya naro rinonzi misodzi yamai rine song inonzi gogogoi iri kuridzwa nevazhinji. Handiti kam aiwa zvinofadza chose. Right, regai tibva tasumudza panapa kana chakafukidza maeredzo rikudi apa. Chakafukidza inotaura kuti zviri kuitika kunzougo vanhu vanonetsana asi vanoda kunopopotera panze asi vanetserana mumba. Panze ndobva wakunotaura kuti murume wako iwewe ari kuba mafoshoro kubasa vanhu vachinzwa wadi kuzvitaurira ko mumba mamabuda umo. Right, chakafukidza dzimba amatenga ko panze ndepei wakunokwira pachuru iwewe naye akomana. Saka ngoma Simba murume wari kudzota ari kuba mafoshoro kubasa. Murume uyu auchagari naye zvakare ndikakuti ndokutopera kwaita imbe kuti mangatoona futi makubikirana mangwana. Aiwa mangwana vanenge vakutobikirana chera vangosama zvaipapo asi damage yacho yaitika yacho manje pamwe basa rakutonoperawo ndozvotoitika matiri kugaramo. Takafukidza dzimba matenga nevevofukidza imba yako. Zvikanzi chokwadi James Nyamanda ndomuziva ari kupiko. James Nyamanda ari kuHope uko arimo muno mudhorobha reHarare. Anombokanda masingle apo neapo haana kubuda ake mumusic achirimo zvake. Right, mukoma Simba mati mimi muri ku South Africa marowa matamba refu maviri vari kuitambira sei manzi yedu ku South Africa. Right, kuno ku Zimbabwe amapiano dzikaburwako tiri kudziridza kuno kuzvakaipa yedu mimanzi iri kutambirwa sei ku South Africa kana muri iri kuridzwa iri mudzine penyero dzeko. Nguva tiri inoika zvinhu zvachinja zvekuti maZimbabweans pa vanhu vese vandaziva ndo vasiri kuridza music yavo.
nekuti even kuuya kwandaita izvino kunoko ndiri kushamisika kuti mabhawa ese andaenda handina bhawa randakasvika richiridza music yemuno ese mapiano ende zvinhu zvachinja zvekuti nzvimbo dzairidzirwa dziya even chero vapfana variko izvino vari kuuya wari yangu ndeyekuti anongotora rekodhi rekuamerica ongoemba neshona hapasina kufunga ipa ende malyrics acho ari kuimbwa naJay-Z wayo ndo ari kungotranslate ndishona vakutoimba vakutoise vaita sei saka creativeness side foot yevaimbi vapo avachacreate zvinhu akungodzura zvaadzura uko ongozvisa mushona akutobikirwa beat naproducer wake ende hapasina effort yakuiswa mumusic ndo chimwe chinhu chanetsa kuti creativeness yacho yafa saka dzimwe nguva handigone kublema vanhu kuti kosei vasiri kuridza music yedu nekuti dzimwe nguva pamwe pova ichaone chirevo chekuridza music yemuno nekuti zvino ndingangoti takukontrolwa neSouth Africa chapisa kuSouth Africa chiri kupisa muZimbabwe saka ko yedu iri kuridzwa here kuSouth Africa South Africa ife yakaridza music siri yavo serious ndiri kuSouth Africa kaini hapana bhawa rinoridzwa music kana song unless bhawa iroro richirarwa nemuZimbabwe ndopawa but South Africa have never played music siri yavo South Africa inoridza music yekueurope kana isiri yekueurope ari kuridza song yavo Zimbabwe ndiyo chete nyika iri kuridza music yevamwe iZimbabwe chete Zimbabwe iri kuridza manzi evamwe ichishayisa mukana vana vayo now utarisa kuti imari yatiri kubhadhara nyika dzekunze mari yese tiri kubhadhara kunze saka Zimbabwe taadopta yakuita kunge ibranji reSouth Africa chapisa kuSouth Africa ndo chakupisa kuno that's why muimba akapisa kuSouth Africa anouya kuzoita vana DJ maporisa vese vaya ende ukatarisa vari kubhadharwa mari paevent iyo iri kubhadharwa 100,000 DJ maporisa muimba kuZimbabwe asi kubhadharwa kana $700 ya zvakaoma komana saka imini sekuona kwenyu seumwe ari muindastry momwe tiri kuenda kupi kwatiri kuenda ndo kwatiri kubva nekuti ezvino hapana pandinganongidzwa tiri kuenda uko hapana ezvino hapana chandinganongidzwa tiri kuenda uko seindastry nekuti indastry yacho ezvino muZimbabwe ezvino tikada kuti tichitaura indastry yemuZimbabwe ezvino hatina asi muimbi ndiye angozviitira ndiye atora indastry yake akamira yakadaro ndotsikisa music yangu ndona toenda kusei but now chakuitika ndechekuti ndine access here yekuti music yangu inorichawo kune dzimwe nyika sezvaitwa kudhara tina nagrama vana grama music yedu yaisvika kure ende vakanga vane maitiro avaizviita zvaingoitwa kune dzimwe nyika yaitosvika saka ezvino chakuitika ndechekuti ende imwe wari yandinayo ndeyekuti tsika yandaona futi rikuitwa nevaimbi vechidiki vamunomu akaburitsa album rake rikurira risati rapera kurira kutoburitsa futi zvimasingu kuti pashaye futi wamwe anotorira gemu racho rakuvharirana achidaiswa akaburitsa zvimasingu 2-3 ari kuburitsa album futi but chavasiri kuona ndechekuti vari kuzvipfuura futi mugomba nekuti nawo uri kuexhausta creativeness yauinayo zvese uri kuti njogo panguva imwe mukatarisa kuti vaimbi vekunze kuti Phil Collins aiburitsa album after how many years but achingodya pachi album 1 vaimba vazoti unogona kudya 5 years kana single imwe chete zvayo globally single imwe chete unoenda nazve muimba anodya pamwe nemahits akaita ma-70s if you look wanaline original akapedzera kuburitsa rini but these are global artists but kuZimbabwe munhu achiburitsa album aridzokera mustudio yagemu rekuvharirana hapana umwe anofanira kutorira ipapo hama vaterere muri kuzunzirawo mimi ka ndiwo mukoma Simba Saini vatiri nawo panapa tiri kukurukura nawo vachitipawo zvakare kazvidzidzo kutionesawo mamwe mativi kuti zvinombofamba sei right pane chino kambo kanonziko etandweni maelezo rudi apa etandweni nyaya dzerudo inyaya yemunhu anga asati akambonyatsodiwa zvaanogutsikana kuti apa ndapinda murudo apa saka paakadanana newaakazodanana nayo ndo paakagona kuti unoti aizvi inga kunzewo kunotodiwa vanhu munhu vanotopinda murudo nekuti anotaura kuti ndakamboona hangu rudo kwakawanda but handisati ndamboona rudo runenge urwu aitodanana nevamwe kunzoko nekuti zvinoitika ndechekuti munyaya dzekudanana
ezvina minoti nyaya namo kana kuita sei ezvinoti akudanana nemhaka yekuti ndiri kutraya kuda kutsvaga kuti ndinowanei pakudanana newe haichisiri nyaya yerudo ezvinoti asvika pekuti vanhu anoti rudo harudire petrol mota rudo harudyiwa hatipakure rudo. Saka tingati sisu vabereki vedu vana baba vedu vana amai vedu sisu ndo vakapedzisira kudanana isisu takungoda vanhu vaya vakatosimba zvekuti even hapana chero mundaraita akaita sei amai havana reason yekubva pamba. Mudhara kunoenda 5 years aruko wotoita imwe muru achidzoka muchembera mazuva ano ezvinonodzoka kubasa mukadzi unzwa kuti arowa pasi yatandweni murudo 0713938538 mukanotaura mukoma Simba wakashandura maziviro angu andinoita rudo azvikanzima sera seko mukoma Umari andonzi Rebecca Foster ndiri mbare majubhe kumukamu ngazviende mberi kuna mukoma Simba avo vasadzora tsvimbo nekuti vari kunyika vari dzikoko ngavakwapedze vari ikoko zvisangane ikoko ndipo vatakasiva kuti kume rudo pandakakuona 07193 Hello radio Vakoma murise makadiko baba taurai na mukoma Saini. No ndinotenda ngo mukoma Saini murise ndinosimba ama yangu zviri sei baba. No aiwa dzimbo tiri kudzinzwa dzimbo dzakaiso kwenenzerwa Hello hello murundi ndakunzwai baba. Very good. Ndiri kuti dzimbo dzenyu aiwa dzimbo dzakaiso kwenenzerwa dzakaisonaka nditika ndiri kupanzwa baba ndinotenda zvokuti dzine message yakanaka dzinovaka aiwa ndinotenda ndaida kubvunza shoma kuti ndabva kuti first album renyu makariita kuma after 2008 rimwe racho mukazoita pamashure apo zvaika zviri kutorera nguva yakati rebei kuti nguva yenyu muri mufield ndiri kuona kuti inguva yakati rebei yamagara mufield ndaona kuti mune maalbum mairi chete amaburitsa apa zvingava zvimhinga izvo zvituko zvamamuri kusangana nazvo kana kuti istyle yenyu yekuburitsa maalbum after such a long time. Ipa mabvunzo wakanaka. Andina ma-challenges andakaita ekutsikisa mumanzi yangu, asi zvandakaita ndiri kuridza music kuti ndakaona kuti inotora nguva kuti vanhu vazoitambira. Saka zvandakaita ndezvekuti ndakarekodha music ndikatora nguva ndichiifidha muvanhu no ndakaona futi ndikada kuwanza music vanhu vasati vatambira music wangu nokuti musamba wangu wakasiyana newajairwa nevanhu. Saka ndinotora nguva kutsikisa kuitira kuti vanhu vatore nguva ndichipusha ndisavawanzire zvekuteerera kusvikira vanhu vakuunderstanda music yangu, then ndinogona kuzotanga kutsikisa music yangu zvekuti pano nepapo ndichidaro. That is a good strategy. Ipo papa ndapanzwisisa. Pakati ngati here tomboti nhasi uno mai makatafunga kumboita kapati kedu apa kana kanivesari kedu apa tatoti here mune band ritoripo ratingadaidzira inini kuti a substantive band ramunaro muchibva matipoka breakdown yevenyu vanonga vakabata mabhanju uyezve kuti imimi muchiri kuridza madhiramu dziri kana kuti mane mamagitari amuri kuridza mongonipawo breakdown. Ndombopa vamwe mukana kuti vaone kupinda muchindipindura zvenyu ndakaisa nhare pasi handiti. Aiwa ndinotenda baba. Bhendi riripo, ndine mabhendi maviri. Ndine bhendi randinoshanda naro kuCape Town. Ndoita vakomana vandinoshanda navo kana ndiri kuno. Seipapa ndakanga ndakaridza neFriday nezuro futi ndine show yandandiinayo mutaundi. Saka kuno ndine bhendi randinoshanda naro, asi ibhendi rinenge rakazvimirirawo futi kana ndisipo. Asi kana ndichiuya kunoku tinobatsirana kuti tiwane kushanda tese kana ndauya kuno. Zvekuti kuno kwacho pakunoita mashows ndinotori nebhendi rekuti tinotoenda tonobata basa tichikatoridza zvinodakadza. Uye pamadrums pamaalbums angu ese handindairidza madrums, asi pamashows ndine vanondiridzira madrums kuitira kuti ndinenge ndichientertaina vanhu ndiri pafront, asi pamastudio album angu ese maviri apa ndine ndichiridza madrums. Aiwa tinopa kutenda zvikuru ndofunga mangonzire baba amasora seko mukoma Umari mukoma Simba vanorova ngoma chaizvo ngavara mpakadaro ndonzi baba nokutula ndiri pa White Cliff apa. Right.
Simba imimi chamunoita chi kana ngatiti makuda kugadzira rumbo rwenyu chi chamunotanga kuita imimi kuti andoda kugadzira rumbo rwangu vamwe vanotanga nokuti ndinotanga nekunyora mumhanzi vamwe vanotanga nokuti zvenyu zvinouya sei maitiro andinoita music ndeyekuti dzimwe nguva ndiri kufamba pamwe ndiri kudhiraivha pamwe ndiri kuita sei pano mukambo kanongouyawo nemelodi yakanouya nako musoro saka ndakatobata foni ipapo ndinotoenda parekodi ndinofanira kutori handifanira kutorasikirwa nezvatouya musoro izvozvo handitofanira kurasikirwa nazvo ndikatozvisiya 10 minutes dzinoteera ndizondachimbe saka ndinocapture zvinhu izvozvo mukangozvitora chetezvo saka panouya netheme yezvandatoimba ipapo saka ndinorekodha pafoni ndarekodha pafoni ndinozonyatsoti idea yakamira sei then ndopandinozoinyora yasong ndanyora yasong ndakuironga manje ndakuenda pane inonzi arrangement then ndakuenda nayo kuband guys ndine song nyowani yakamira yakati ndiri kufunga kuti ifambe chiti chakati but iwe ukanoone mumwe muno ngatiti uri madrums uri makeyboards wechii you are free to add what you can add as long ndichinzwa kuti zviri kuenderana netheme yangu yepanapa saka ndo manyorero andinoita handingambo ndinoroteswa kana kuita sei mavideos apo here mavideos pari zvino ndine video imwe chete nemamwe maviri andisati ndaburitsa handina kuaburitsa nekuti takaita tikaapedza but handina kunge ndichifara nawo hangasina kunyatsokwene saka iye zvino ndiri kushanda pavideo resong gogogoi ndo randiri kunopedzisa kucape town ndichisvika then tobva taritambidza kuvanhu handiti kam right ndozoti muri musango muri mudiaspora makabatana sei muri kubatana here muri kuwadzana zvakanaka here vaimbi mega mega ikoko kuno muZimbabwe diaspora kunonetsa pakuti itamba yako nitambe yangu kudiaspora kunonetsa 1 mavenues 2 madeals ndinogona kuwana deal rangu saka handigone kuritambidzawo futi mumwe saka kudiaspora kunoshanda inonzi hakuna inofurira ivete vakomana hakuna anomboti handii tinodai so ininowo ndikasapinda musango hapana muimba anouya achiti saini uya kunoti dai so asi manje zvazvakazonakira panoitwawo mashows mahombe mapromoters anoti aiwa kuona saini tirikunza nhingika saka vaimbi vese ahombe anouya kucape town vanhu anotoziva kuti aiwa saini anenge aripo saka kucape town vatingatisi vaimbi vari vekuno kuZimbabwe cape town variko ndiani nani kucape town ndingangoti inini ndini muimbi mukuru anozikanwa ikoko tine vamwe vakomana vechidiki like tina anonzi MC Praise is doing well zvekuti vakomana vechidiki vari kuyawo nesound dzavo dzechidiki tine anonzi Othello and the Clan mukomana nemusic yake I believe haasi kutozivawo potential yainayo akaunza music yake inogona kushoka vakawanda handiti kam aiwa pari kunzwisika ipapo right pane kambo kanonzika kuchemera rudo kuchemera rudo apa chii chachaitika mukomana kuchemera rudo vanhu vanotoda kudiwa mukati but rudo haruuye zviri nyore asi kana rudo rwauya munhu anotozotenda Mwari kuti Mwari makandipawo zveshuwa umwe wangu saka inyaya yemunhu ane mwoyo waichemera rudo ndokuzowana munhu akamudawo zvekubva anyatsonzwawo kuti apa ndadiwa apa mwoyo wake waichemera rudo aingochemerawo kudiwa right rekatinzwe kambo kacho kanonzika kuchemera rudo unoyemba satani tsika chione mwana wa Mwari tsika iwewe zvinenge zvotapira ka nhambwe dzacho ndo padzinenge dzodzingirana newe kumana imi
zvinorwadza izvi apa mukoma Simba wacho munyu wekukumbira 2 minutes wakaenda baba zvatovharara kuzovaona kwacho hazvino zvinenge zvadii right. mukoma Simba vazhinji ndozoti apa hatinokwanisa kutaura navo vese asi vazhinji vada kutaura nemi, vada kudzidza zvakawanda kubva kwamuri semunhu ane experience mundima yacho. Vanongada kudzidza zvakawanda kuti zvinofamba sei, vamwe vachida kupaiwo mazano panguva imwe chete iyoyo. Handisi mimi munobatika sei? Indinobatika zvakanakisisa zvekuti pari zvino ndiri kubatika panhamba dzangu dzemunomu. Kune vanenge vachida kundibata vanondibata panhamba dzinoti rega ndidzitarisa ndedzemunomu idzi dzinoti idzo 078 942 4533 ndinobatika ipapo pamacalls. Ngatidzokorore zvakare mukoma. 078 942 4533 right. Yes. Ko padande mutanda apa munombobatikawo munobatika sei? Vakaenda paFacebook ndakanzi Simba Saini. Saini chishona chayo SAINI. Vanondibata paFacebook. Ndiri kubatika zvekuti nepaInstagram yakanzi wekwasaini. Ndiri kubatika zvekuti Instagram wekwasaini. Saka ndiri kubatika zvekuti zvakanyanyisa ndinobatika. Anditi kam. Izve munovimbisa vese kuti vachako right ko ndozoti kuno vamwe vanoda kutaura nemi paWhatsApp. Vanenge vachida kutaura neni paWhatsApp. Ndine number yeku-South Africa. Ndine number yeku-South Africa. Regai ndiva because ndine yandoshandisa yebasa. Ndoita yandinoshandisa yeprivate. Saka regai ndiva pe yebasa. Yavanondibata. Vanondibata pa +27. Yes, Mirai Ndingo make sure because Elaine in your 1 foot. Sorry, makoza achatanga kupinda. Saka foni yakunetsa kuparita manaka. Zvakaoma rega ndikupira apa manje. Ingwesa yakandrege zvo zvangovharara zvakadaro. All right, Mirai ndipo isakandege zvaizvino. Right. Saka pa +27 papo +27 then 73444 73444 then 5309 5309 right. Vanondibata paWhatsApp ipapo rega ndidzokorore +27 73 444 5309 aiwa chimbo changu kuti vachakwanisa kutibata ipapo tokurukura mokurukura namukoma Simba mopedzera kanyuta patsime. Mukoma Simba sonokudaro muri kudzokera rini? South Africa ndiri kudzokera Sunday. Nditoridza muCape Town ndine show neSunday. Saka ndichasumuka kuseni ndorosvikira pabasa. Aiwa muwane nguva yakanaka uye tinokutendai nekuuya kwamaita pazuva ranhasi panapa. Aiwa ndinotenda zvikuru. Zvirambe zvakadaro mukapota muchiuya kuno imbotishanyira kuno vanhu vamboziva kuti muriko uku kani. Aiwa ndizvozvo ndichata kudaro. Uyezve ndoda kutenda ndinavo vanhu vakateerera vandachitaura navo apa. Ndinabhuru wangu anonzi Warren Tomuti Mhofu ari kuchitungwisa. Is a fellow drama futi aimboridza kwazhakati. Ndoda kuti ndiri kunzwa ndakuona Mhofu. Koita vanonzi Mamapela vekuJoburg. Ndiri kuti mufaro wamuri rambai muchititsigira. Ndotendawo nehama dzese dzakateerera. Nemabhuru angu mamwe akangoteera ndiri kuti rambai muchititsigira. Sanganzana Roni Mdindo ndozata wakateerera bhururu. Ndichaona pamwe Saturday ndiri kusvika kukwekwe. Program dzacho dzakakatana. Ataura yenyu. Kozoti Onias Mahachi kumarodi. Ndichaita chi Onias Mahachi zvozvo vari kuti hanzi interview yanga ichida 4 hours. Saka Onias Mahachi ende manje ndiye munhu wangu chaicho. Ndakazoti wangu wakandimirira neziro. Neziro wakari pa
Takamukita kuti maprogram anodzoka ongodzvanya kudai zvaiwa. No problem. Next time Mukoma Simba tichakuda naye panapa tokurukura. Muone nguva yakanaka. Ndinotenda zvikuru. Right. Kuno kwamadai kutenze kuimbe mepene channel FM todai zvinguva dzasokedzwa pana 10 o'clock regeka timbodzwa now.